Ndoti ndivanosara vakachengeta pamba kandapa. Aiwa, it's okay. Inini ndakanga mwachi chaja kamera yangu. Takarega niite zvichi charge. And then aiwa, don't worry. Usanyanya kusika moyo sakundikwa sacharo. I feel at home. Yama mchingoita hii ndiyo. I think samba zero. Ndo kana mama usina. Nisa hii. Enjoy yourself, guys. Ndio tunasema mama. Ya, sabu gambisa, kasangana. Auti mundu kuti zuwa makazvamisa senda kwa mazitela mwese achidonongodzwa kumabago kurangu sera kanga risipo dauti mundu kuti makazvamisa senda kurangu sera shako kupakura mabago. Ona. Chibago chakauya chiri chishoma. Zvaunongoziva kuti nyika yakakura. Saka ini sasabuku. Ndakanga ndichiongorora, ndichiona kuti muri dzakamira sei. Ndikaona kuti pane mhuri dzichakaita zidoko kune mhuri dzimwe dzakati kure izvo ndo dzandakaona kuti zviri nani dzimbotanga kuti kuwana asi tozoona pa next time kuti zvinenge zvakafamba sei. Saka indofira vanhu vaizvorasembwa nekuda kwokuti ndine mwana mumwe chete ndoshaya mabago nokuti ndine mwana mumwe chete ndouya here nchigara pachero penyu mazuva ose muchindibikira muchindi kwangu kumba kusina chikafu zveuori gwendo guno ngazvipere. Kana maifanira kuti pamusha pari kuona mabhaketi matatu ngapano kumabhaketi matatu kana teiwana garoni ngatonega kana teishiyana kapu ngati pana neikapu zveuori gwendo gunogo handisi kana kumboda kuzvinzwa. Izvi wataura dama rakanaka izvi asi izvo tochiita izvozvo manje takuchizviita next time right iko zvino izvi hapachina nokuti takatozviita asi next time ndadoona kuti kutaura rakashata kutsvaga rakanaka. Saka naizvozvi next time ndopotochiita sei potochikuita garon sokutaura kwako ngokuudza kuti unokwanisa kudzokera udarudzi kufanira ngiri kuti ai wena nchizviziva kuti zisakadzoka sei asikasiwa unokwanisa kudzoka wakazara pamadzira ako Saka next time. Jafeti, gwendo guno wanyangira yaona. Kana waifunga kuti madhiri ako nagokozeta handisi kumaziva. Gwendo guno ndiri kumadonongodza kwese kwamainda kwamaipinda kwamaita sei zvirimo mumaziso zvirimo mumusoro. Ndiri kuzviziva zvese. Kana uchida kuti nyaya ndisaibvondora. Wodoti mabhaketi 3 awakawana iwe ndodowana amwe mabhaketi 3 wakawana magaloni matatu. Mira kunenyeradza magaloni matatu amakawana unoisawo kwangu. Kuti zvinhu ndisadombo zvitauro ndokuti ungenyaya yangu watoisa ona kwa makuinda kwaive nechibagwe zvabvepi
zvori kutaura hazvina chokuita nechikafu, asi inini right kuti ndichinotaurisana namai vaya, iwe unongoriziva mai vaya ndivachihera vanopenga, unenge wandivesera moto. Kuvillage futi ndiri munhu wasabhuka noremekedzwa, unenge wandivesera moto. Ini zvondochiita ndezvokuti ndakuchingokurongera kuti iwe wana chikafu chane, chikafu chako handiti wana manje ino kuti uku unenge wandivesera moto. Asi kaizvo unongoita zvokuti ndongowana chikafu chako ndini ndinozvironga ndiri sabhuku. Kana muchinoda kuti ndisachibvondora ndati ngarivire kwangu kwauyawo zvibagu, kana kuchiya mabhaketi matatu ngaauye, kana kuchiya ngazvidovuya, kana zvichitouya ngazvitovuya, rokozi ndiri kutodawo kutodya uba kwangu. Unongondiziva kuti swa nzvimbo ka haniwanaka. Saka asi kumba uku hazvifani kuti zvibakwe haniwanaka. Ndokusotera next time zita rako riri pamusoro haniwana. Saka haiwa zvinhu zvatonaka, zvinhu zvatonaka. Chikafu chikafu wadove nacho, watova nacho. Haiwa chikafu wave nacho mwanangu. Mukadzi dzose dzakabuda sei, wakazviona pai zvinhu izvi. Dzimwe mhepo dzatongosimudzirwa muno muvillage. Anda kunyengwa futi va vakanyengwa vanodzikama. Handizvimudzira mhepo ino ende abva pinda nomo pandakada chasiya tasendiri mobile tracker. Very good.